Ehe, tambenge tichitaura panyaya yekudanwa kwavadzidzi vokutanga. Tikataurawo pamusoro paJohani kuiswa kwaakaitwa mutorongo, kuti Jesu akaenda achiparidza mashoko edu takatora pana Marko 1 kubva pavhesi 14 kusvika pa20. Chatanga taita isusu ndechekuti tanga tataura zvishoma pamusoro paMarko 1 kubva pavhesi 14 kusvikira pa15. Asi iko zvino toda kutaura pamusoro pezvimwe zvatisati tataura pamusoro pazvo, nekuti heading yedu subject yakanyorwa kunzi kudanwa kwavadzidzi vaJesu, kana kuti kudanwa kwavadzidzi vokutanga, kudanwa kwavadzidzi vokutanga. Changoverenga zvakare zvishomanana tione kuti tanga tichienda kupi. Tinokugamuchirai kana muchitanga kuva nesu pano pachirongwa chamuparidzi anoti kune zvimwe zvidzidzwa zvatakanga taita kare. Tinovimba kuti muchavawo nenguva yekuzvitarira, asi zvisinei, chidzidzwa chanhasi chinokwanisa kungonzwisisika pasina kuti tamboenda kune zvidzidzo zvakare. Saka musafunga zvenyu kuti regedza timhanyire kuzvidzidzo zvokutanga. Kwete, garai nesu, kana tapedzawo mugozoenda kune zvimwe zvidzidzo zvatakaita kare. Pashure ndingati palast program yedu takataura pamusoro pekudanwa kwavadzidzi vaJesu. Takanga tatanga izvi tikataura pamusoro pamashoko mashomanana ari pavhesi 14 to 16 anoti, mushure makunge Johani aiswa mutorongo, Jesu akaenda kuGarirea achiparidza vhangeri raMwari. Akati, nguva yasvika, umambo hwaMwari hwaswedera, tendeukai mutende vhangeri. Takati taurei zvishoma pamusoro paizvozvo. Hatina kuzwana nguva yekuenderera mberi. Tikazoti ganu kuti zvikwane paawa yatinenge tinayo, tinoona kuti takataura kupfuura awa. Haiwa, dzimwe nguva vanhu vanenge voda kurata, sezvo ichi chirongwa ichi dzimwe nguva chinoitwa kwamuri manheru imi. Vashoma dzimwe nguva vanowana nguva yekuchiita kana kuchinzwa zuva riripo. Saka tichiendera pamberi pavhesi 16 zvinonzi, Jesu paakanga achifamba pamahombekombe egungwa reGarirea, akaona Simoni nomunun'una wake Andiriya vachikanda usvasvi zvichida mimbure, manetsi, rutava mugungwa, nokuti vakanga vari vabati vehove. Kana tichiti gungwa, isusu tiri kureva pamwe esea iri pakati penyika. Isusu pamwe kwedu uko tingati leki Chivero, takutoita leki iyo, nokuti vanoti gungwa harina kunyanya kukura zvakananya kupfuura leki, zvakungoda kungofanana, asi riri pakati penyika. Iri gungwa iri I think rinenge rakabatana nerwizi Jorodhani rinenge richinodirira imomo. Tichiendera mberi pavhesi 17 zvikanzi, nokuti vakanga vari vabati vehove, Jesu akati, uyai munditevere, uye ndichakuitai vabati vavanhu. Pakarepo vakasiya usvasvi hwavo vakamutevera. Akati afamba chinhambwe zvishoma, akaona Jakobho mwanakomana waZebhedhi nomunun'una wake Johani vari mugwa vachigadzira usvasvi hwavo. Haana kunonoka, akavadana, uye vakasiya baba vavo Zebhedhi mugwa vaine vashandi vavo vakamutevera. Amen. Kana ndichiti usvasvi, ini handinzwisise, shona inongogara ichingochinja. Pane yatinoti fish line isusu, yekuti unoita unokanda mugungwa, so inenge namahooks, yekuti unozoita yekudhirowa, yekumuna, uchimuna uchidzosera mubhoti, inenge ine fish dzinenge dzakabatira pamahooks aya. Wopota uchibvisa paunenge uchipinda mubhoti, uchibvisa. Zvasiyana nemumbure manje. Mumbure unoti wakakandira, woita the same thing zvakare,
asi muchikweva dzimwe nguva makawanda isi. Tiri ipapo tingada kumbotarisa kuti zviri kunzi chii ipapapa. Zvanzi Peter nomunun'una wake Andiriya vakanga vari vabati vehove. Zvikanzi naJohaniwo nomukoma wake James. James zvino James tana kuti rimwe zita raJames rinonzi chi, vakanyora kuti chapa Jacob na James zvimwe chete. Kana wakaenda kumarudzi akaita semaIrish kana maScottish kudzimwe nguva unonzwa kuti Hamish zvangofanana nawo nokuti James nokuti Jacob. Ongo vose vatataura ava Johani naJakobo, Andoriya naPeturo vakanga vari vabati vehove. Tomboti varedzi vehove. Shona ine manzwi akanyanyisa akawanda anoda kuti achireva zvinhu zvimwe chete, asi wakadzika mazviri dzimwe nguva anenge achireva zvakasiyana. Nekuti kana uchibva nekwedu uku vakati kuredza unenge uchireva kuti uri kukandira une chinonzi chii akawana chimwe chinhu chinoita uchikanganwa so andika unenge une chitanda chinenge chine twani yakabatira kwekupedzisira uku yaunenge wakarembedza mumvura yaunoita kukandira mvura kune huku yekupedzisira unenge uchishandisa maworms. Saka hove inouya yachinobatira ipapo. Kana yabatirawo, kana une zviredzo zvamanje manje izvo wakuita reeling, hove inenge yabatwa iye. Kana une zviredzo zvakare unoita yekudhonza uchiita kuti ibhururuke nechemudenga uchinoisa kumashure kwakoko. Zvinonzi vakanga vari varedzi vehove. Zvinomboreve chii kuredza kana tichitaura mubhaibheri raKristu Jesu mambo wedu, kana tichitaura mugospera rake? Tinoona nzvimbo dzakasiyana siyana mukati mebhaibheri redu. Sori zvenyu vateereri, kana muchindoona ndichitambudzika kudai so ndezvekuti dzimwe nguva ndiri kutaurira murima hamuna magetsi, ndingoshandisa kompyuta yangu, handina kenduru, handina tochi pazvino izvi, foni kubvira paya patataura yakadzimwa, handina kuzomboona nguva yekuchaja. Ndiri kutongoti kana tikakwanisa kusvika paawa tichitaura tinenge tatoita basa guru. Takaenda kune zvakazarurwa uko, tinounzwa zvichitaurwa pamusoro pegungwa, kuti Johana achitaura kuti ndakaona nzvimbo yakanga yakaita segungwa, asi rakanga riri gungwa ravanhu, zvikanzi a sea of people, of tribes, of nations, of tongues. And igungwa ravanhu vana marudzi akasiyana siyana, vanobva kunyika dzakasiyana siyana, vamarudzi akasiyana siyana. Kuzvino kana zvakunzi Peter naJohani vairedza mugungwa zvinoreve chii? Tinotarira Peter naJohani, Jacobo naAndoriya ngezvinonzi vakanga vangori vanhu vaingoenda kulake Makuleni vachibata hove vachitengesa parodhi paya. Vanhu vaenda kulake Chivero vachibata hove vachitengesa parodhi. Is it the A5 inoenda kuningirire kuBuruwayo? A5 here inoenda kuBuruwayo? kuBulawayo. Some names we should change. It's not a good name. Zvikanzi vaenda ikoko, kunoredza hove. Isusu takatarisa tichitarisa nezvataverenga zvatinenge tanzwa kuzvakazarurwa zvinoreva kuti vanhu ava vakanga vasiri maordinary people, vanga vasingiri maordinary fishermen. Vanhu vakanga vane ruzivo rwebhaibheri zvishoma zvichida zvakaita seneni. Vanhu vaitoparidzawo fange zvandinoitawo inini.
vakanga vari varedzi vehove vachiita sei vachiunza vanhu kuna Mwari. Remember kuti vamwe vacho, mumwe wacho zvichida ndiAnduriya naJohani vakanga vari pamwe chete, wakatarisa kune mamwe magospera kunzi vakanga vana Johani wakanga ane vadzidzi, ndikutaura zvaJohani Mubhabhatidzi, wakanga une vadzidzi vaidzidziswa kupota vachiita sei, vachiparidzira vanhu, vachiunza vanhu kuna Johani, vachiunza vanhu kuna Mwari. Nyangwe navaFarisi vaya navadzidzisi vemurayiro vakanga vane vadzidzi vavo vaiita chinhu chimwe chete ichocho chekuti vaibuda vachiparidzira vanhu. Zvinonzi vamwe vacho vakanga vatone simba kupfuura vaFarisi navadzidzisi vemurayiro, vaitonamatira vanhu vachipona ivo vari vadzidzi. Saka panzwa ipapo hazvirevi kuti kana ndiri ticha inini zvinoreva kuti ndaane simba, zvipo zvinopuhwa zvakasiyana siyana. Nemukati menyu munenge mune vamwe vanenge vakapuhwa simba, kana chipo chekubhabhatidza, kana chekuparidza, kana ichocho chekuti vakakwanisa kunamatira munhu achipona. Tikazi vamwe vakapuhwa chipo chekutaura nendimi, vamwe vakapuhwa chipo chekuprofita. Kuprofita kunobuda pamunhu wese wese. Hongu pane vanhu vakabatwa nevhunzwe remoto, vakacheneswa miromo yavo kuti vasareve zvinhu zvisakarurama, vakaita sana Ezekieri, ana Jeremia, ana Isaya, vakabatwa nevhunze remoto pamiromo kunzi icheneswe itaure zvinotaurwa naMwari zvoga, kana vari pabasa rekuprofita. Vaikudzwa nekuti vakanga vaizikanwa kunzi vakanga vari vaprofita. Hazvirevi kuti munhu anoprofita mazuva ose, aiwa, anga atone basa raitochengetawo mhuri yake, vakanga vatone vana vavo. Ava varume ava vatiri kutaura nezvavo vakanga vane chipo chekuparidza. Vaiparidza, asi zvokwadi vakanga vanayo here? Kwete, vakanga vasina zvokwadi, vaingoparidzawo zvavo sebasa nokuti vaida Mwari. Ini maonero andinoita vanhu ava varume ava ndeyekuti vanenge vakanga vakarurama pahudoko hwavo hwekuti vakanga vasina zivo nouchenjeri hwakakwana. Kana navaFarisi vaifunga kuti vane uchenjeri, vakanga vasina uchenjeri. Zvakazoexposwa vasangana naJesu. Kana nevadzidzisi vemurayiro vakazvirakidza kuti havana uchenjeri nyangwe vachidzidzisa vanhu, zvakarakidzwa pavakasangana naJesu. Vairedza vanhu vachitounzawo vanhu zvichida kuna Johani, zvichida kutoendesa kutemberi yaMwari kuti vagova pasi pavaFarisi navadzidzisi vemurayiro. Vaitoitawo basa rekudzora vamwe vavo. Kana tichitarisa tichiverenga according to prophecy, apa tutaura prophecy yakaitwa naJohani muduku waJakobho, wakanga wakaitwa muprofita naMwari kuti atipe zvakazarurwa zviri kwekupedzesera kweBhaibheri. Mumwe muprofita wandinofarira panyaya iyoyo vamwe vaprofita vaduku vasinganyanyorehwa nezvavo, muprofita Zefanaya unotaura pamusoro pekuti hove chii, unotaura kuti vanhu ndidzo hove dzevanhu. Ini muri hove, makaita sehove dziri mugungwa, unozvibuditsa pachena, hazvivanzi. Johani mungatadze kumunzwisisa zvake zvishoma, asi Zefanaya mungatadze kumunzwisisa, unotaura pachena. Makambonzwawo bhuku rinonzi Zvirevo here? Ko zvirevo zvakaisirweiko muBhaibheri? Kana zvisina kuiswa kuti zvitsanangudze dzimwe ndimi dzinoshandiswa mukati meBhaibheri rose kuti tirinzwisise, zvinotitsa kuti tiende pane imwe level yekunzwisisa kubva pane iri ordinary. Ndikatichenjerai kuva maordinary. Kristu haadi vanhu vari ordinary, anoda vanhu vari special. Nekuti murayiro waMwari wakapuhwa kuti tidzidze, kuti tiselekte pane zvinhu zviri ordinary nezvinhu zviri holy. Tikati kururama kuita sei? Ndakambozvitaura before. Tikati kururama zvakafanana nemvura inodururwa. Fange imi maZimbabwenzi munoda kumwa tii maningi, zvichida nechingwa chakazorwa Sun-Gem. Ndakati zvakafanana netii iyo inenge ichibva mutibhoti ichipinda mukapu. Kururama kana kwaita semvura idzodzo dzava mvura dzeupenyu,
Kururama kana kwaita setii iyoyo inonzi running righteousness, which is holiness, utsvene. Kokururama kuita sei? Kuita zvinenge zvakarehwa pamurayiro. Kana uri munhu unogara makwara ako achifamba nemurayiro, uchifamba uchiita zvinhu according to murayiro, pane zvinhu zvose, une kururama uku kwatiri kutaura kuti kunomhanya uku, kunoita kunge mvura iri kudururwa, une utsvene. Kana wakanga usingazvizive, une mweya mutsvene. Maona manje. Asi idzi mvura dziri kutaurwa kunzi vanhu vari madziri idzi naZefania, igungwa rezvitema, hatiri kutaura mvura dziri holy. Saka chiri kudiwa kuti tiraure dzimwe hove dzirimo dziri mukati megungwa rezvitema, madzakasangana nedzimwe hove dzisina kumaturokosi, kuti dzibude hove idzodzo idzi, nekuti ihove dzakanaka, ihove dzokudya kwaMwari. Maona, ihove dzakarurama. Ko Mwari ungadye chakasviba here? Handika makadziswa kunzi musadye nguruve, musadye kondo, musadye mabhiza, musadye ngamera. Makapuhwa zvinhu zvokuti mudye. Asi munonditaurira kuti imi munonzwa kuti Pauro akati zvinhu zvose munongodyawo zvenyu nekuti ndezvedumbu. Chenjererai. Nekuti Mwari wakakupai murayiro kuti muzive chiri ordinary nechakanaka. Ehe, ungangodya ngamera nhasi wakararama. Chambokuita kuti udye ngamera nhasi chii? Huku iripo, mazai aripo, mbudzi iripo, gwai riripo, nzombe iripo, mombe dziripo. Nyangwe nedzimwe mhuka dzemusango dzatakabvumidzwa kunzi tidye zviripo. Pazvinhu zvose nemakaro ako waona zvakafanira kuti udye nguruve, makaro kaya. Kudisisa kuda kudisrespecta Mwari, kuramba une maramba Mwari. Chaunotadza kuti ungofunga kuti bari Mwari akatadza kuti akataura kuti hatifanira kudya mbudzi, hatifanira kudya chi nguruve. Mbudzi inodyiwa, inodikanwa naMwari. Asi tingadya zvimwe zvinhu zvose izvi zvandataura izvi. Chinongokutadza kuti for a second ufunge izvozvo chete, kuti ubve pane izvozvo ungoti regedza ndingoitawo chinhu chiri right. Muri kupanzwa? Regedza ndiitewo chinhu chiri right. Ibvai pane zvinhu zviri ordinary. Kare kwakanga kune murawo wavaRevhi, kwakanga kunewo murawo wavanhu nje. Zvanga zvisingareve kuti vanhu vakanga vasingakwanise kuita savaRevhi, vakanga variko vakawanda vakanga vakaita savaRevhi, ivo vasiri vaRevhi. Hazvingotaurwa nezvazvo chete. Asi tinonzwa kana tiverenga Bhaibheri kuti kwanga kune munhu werudzi rwakadai, wakanga wakarurama. Vamwe vaigara patemberi, vamwe vaingozikanwa kunzi vakarurama mukati menyika yeIsraeri. Vaitevedzera zvakanyanya murayiro waMwari. Unozva chimwe chinhu chinongotikanganisa chinoita kuti vanhu vaya kana kutongwa kwavo kunge kusina kunyanyisa. Vanhu vaya vaiverengerwa murayiro wose kamwe chete pamakore manomwe. In fact, kamwe chete pamakore manomwe ndo pavaibatiswa murayiro wose. Iwewe murayiro unawo mufoni, unawo mukombiyuta yako, unawo wakapinda mulaibhurari, haungamboshaya bhuku. Une Bhaibheri raunoenda naro kuchechi, rine murayiro wose waunonida. Unoda bepa here? Unoda intaneti here? Unoda kuguke ungori pafoni here? Vamwe vato nepamakinduru ane maBhaibheri. Maona manje nyaya yekurerutsirwa hatina kufanana. Isusu takapuwa maplatform akasiyana siyana ekuti tinge tine murayiro. Zviri zvakawandisisawo kupfuura zvazvakanga zviri panguva yavairarama. Saka kutonga kwedu kungava kukuru kupfuura kwavaIsraeri. Nguva yavaiunzwa, yavaiona
mumwe munhu achiverenga shoko raMwari ndiyo nguva yekuti vaenda pamasabata. Mupabatisise ipapo vachienda kumasinagogo. Muprista mumwe wavaRevhi waitora woverenga murayiro, woverenga kazhinji kacho navaprofita pasabata yoga yoga, maitoverengerwa zvimwe zvaibva kuvaprofita. Mupabatisise ipapo nekuti ndichaparidza nezvazvo mushure, muzvikamu zvinotevera ndichaparidza nezvazvo. Kana ndakuzokuudza kuti ndakambotaura ndichiti pasabata roga roga vaenda kusinagogo vachinovhurirwa mascroll vachiverengerwa, vakanga vasingaribate scroll. Zvange zvatinoita izvi zvekuswera zvedu tichikanda mabhabheri, mamwe pasi pemubhedha, pamwe anenge ari mumagumbeze, mamwe kungofamba nawo tangopoza nawo, so mamwe anenge achigara mumotikari, kudheski rekubasa, mubhegi rekuchikoro. Mabhaibheri acho haaperi. Mamwe ane testamendi imwe chete, mamwe ane testamendi dzose. Ina handiri kuti mukanganiswe, hama vadiwa, muchipuhwa bhuku rine testamendi imwe chete. Rakanaka kuti tizive testamendi itsva, asi naiyo testamendi iyoyo haisiri itsva, yava testamendi yakare. Ndoda kuti munge mune matestamendi ose. Murau wakapuhwa naMozisi, Kristu wakauya uchitaura pamusoro pemurau. Kana imi makanzwisisa Kristu zvakanaka, nekuti kana makamunzwisisa munenge maziva murayiro yose. Asi chinotinetsa ndechekuti vanhu vangani vangakwanisa kuextrapolata murau kubva pane zvinhu zvose zvakataurwa naKristu. Vangani vangakwanisa kubudisa murau pane zvaakataura, vakaunzwa kuti uyu murau wakabva pachapta yakati yakati yaMozisi, pabhuku rakati rakati raMozisi. Vangani venyu? Mupabatisise, tichaparidza nezvazvo muzvikamu zvinotevera. Vaiziva kuparidza nelevel yavo, nekuti vanga vasiri matrained people, vanga vasina kutrainwa kutembera. Vamwe vanga vasitori vaRevhi, handitomboziva kuti vanga vari vaRevhi, ini handitoziva kuti vanga vari varudzi. Kuti Peter anga ari murudzi handizivi, asi ndoziva kuti vaibva Garirea. Jakobho wanga uri murudzi handizivi, asi waibva Garirea. Andrea wanga uri murudzi handizivi, asi waibva Garirea. Johani wakanga uri murudzi handizivi, waibva Garirea. naKristu waibva Garirea. Garirea nderevai? Nderevahedheni, nderevanhu vasingazive Mwari, nderevanhu vanogara muchadima, vasina mwenje waMwari. VaIsraeri vakanga varimo, vaRevhi vakanga varimo, vaJudha vakanga varimo, marudzi ose akanga arimo muGarirea. Nekuti nguva yanga yafamba, vanhu vakanga vofambidzana zvakanyanya, zvasiri zvokuti iwe guta remadzibaba ako nderakati, guta remadzibaba ako nderakati. Makanzwa zvichitaurwa kunzi Josefa naMaria vakaenda kunonyoresa kuJudhea vachibvepi? Garirea. Kupi? Nazareta. Vakasiya dzimwe nzvimbo dzese vakaenda kuJudha, vakaenda Bhetereheme reJudhea kuti vanorejista, kuti vaverengwe. Vanhu vakanga vofambidzana zvakanyanya, si zvamunongoita kuti vamwe venyu vari kuAmerica, vamwe venyu vari kuCanada, vamwe venyu vari kunana Germany, ana Netherlands, vamwe vari kuChina, anzi vamwe vari kuVietnam. Ndakatonzwa imwe shamwari yangu zvinotaura kuti handiri kuVietnam. Ndikati Zimbabwe raipa komana, rakudya namaVietnamese, rafamba Zimbabwe. Vamwewo ndimi muri nzvimbo dziri chipa, kunana Australia nekunana New Zealand nekunana UK, kwatisinganetse kusvikika uko, nekuti New Zealand neAustralia neUK ndo vakanga vari vose vaitorwa naQueen kakuti vauye kuZimbabwe ko vachiba minda vachiita sei. Ndo dzimwe nyanya idzodzo dzatakazodzokera kwadziri mushure mekunge hondo yeminda yatanga navo Mugabe. Saka hazvishamisire kunge uri kuNew Zealand kana kuAustralia kana kuBritain, wakangofanana nemunhu wabva muHarare achienda kuGuruve, kana kuti wabva kuGuruve uchienda kuHarare. Kana uri muScotland hazvishamire, kana uri kuIreland hazvishamire. Zvimwe nguva tingatotanga kuti pamwe United States ndokungatoshamisa, nokuti maAmericans anga asingazivikanwa panyaya yekunzi vakanga vane zvinhu muZimbabwe. Vamwe vese ava tangofanana, tingori nyika imwe chete. Vakabvako vachienda kuZimbabwe vachitsvaga maopportunities,
vakadzingwa navamugabe. Isu takateerawo nekuti takashayiswa opportunities nevakanga vanava mugabe mukati mavo. Zvinhu zvakanga zvangovharika so zvakanga zvango zvichizivano zvangodzvinyirana nyangwe varongo vakanga vadzingwa. Saka ndizvo zvakanga zvakaitawo nguva iyoyo. Vaiparidza, vaiziva shoko raMwari, vaitounzawo vanhu kuna Mwari. Asi yakanga yasvika nguva yechingwa chazvokwadi, kuti vachiziva chingwa chazvokwadi vaparidzire vanhu. Enter Jesus Christ. In fact, munofanirwa kuti Christ Jesus, hamuti Jesus Christ. Kutaura kwavahedheni, it's Christ Jesus. Okay? Vairedza vanhu. Zvikanzi vaiko kwamuri kuredza hove uko, uyai muredze vanhu, uyai munditevere. Taakusvika pane imwe stage manje, kuti hove dziri mugungwa, pane dzimwe hove dzakanaka nedzimwe hove dzakaita. Ava vaingoraura chete, fange zvinoita makereke manje aya. Wakapinda mukereke, runoenda kun'anga, runobata mishonga inokuvadza, runotuka, runofeva. Zvakazara zvese mumakereke. Vakatowandisa kupfuura vanhu chaivo. Ndakusvika pane imwe stage. Kana tichimbotaura tichireva izvozvo, tiri kurevei? Kunzi, ibvai kwamuri uku, kwamuri kuredza uku, ndiuye ndikuite varedzi vevanhu. Tinosvika pane imwe stage baba, yekuti chinonzi munhu chii? Munhu ndo akaita sei? Kana murimi vanhu vanobata masabata munoziva kuti munhu akaita sei. Nekuti isu venzira dzaKristu tinoverenga bhuku raGenesi pasabata yoga, pakutanga kwesabata roga, Friday evening totoverenga chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. On special days tinosvika pachapter 6 toverenga nemitemo 10 namacommandments. Hatinete vhiki roga pane sabata tinoverenga izvozvo. Kusei tichiverenga izvozvo? Nekuti ndicho chinhu choga chinotaura kuti tiri vanhu vaMwari, ichocho chete. Tiri vanhu vaMwari, takasikwa naye. Mukona? Saka ndichiti kana makapuwa New Testament mungwarire kuti dzimwe nguva kubata kwenyu, kubatisisa zvinhu zvaMwari kunganetse. Nekuti zvamunoziva zviri pakati, zvinoda kunge uchitoziva zviri kumashure kuOld Testament, kuti uzive nezvaKristu izvi. Ndakanga ndakaita semi ndichiti handibate Old Testament, nokuti bata New Testament. Old Testament ndeyamaJews, vanhu vakauraya Jesu Kristu. Zvikanzi nababa Sibhineji hatina mate nevarungu, isu vakauraya Jesu Kristu. Ndizvo zvandaingoitawo izvozvo. Ndanga kufanana nababa Sibhineji, ndichitaura zvinhu zvisina musoro. Kusaziva, kushayiwa ungwaru, kushayiwa uchenjeri. Ndakauramba uchenjeri hwakanga huriko, hwakauyiwoswa naMozisi naivavo nenhoroondo yeisi. Kuzvaigoreve chii kwandiri? Vakatadza vanhu vaya vakatadza kunzwisa murayiro, havana basa rese. Kwete. Dai zvisina kunyorwa, dai risina kunzi Bhaibheri pamwe chete, Old Testament neNew Testament. Muprofita Isaiah pachake, muprofita Isaiah pachake anotaura kuti makanzwa munhu unotaura, uchiti unotaura nezvaJesu. Pamusoro paaitaura nezvaJesu ipapo muprofita Isaiah, akati makanzwa munhu unotaura, usingatauri according to the Old Testament, usingatauri according kumurayiro navaprofita namapisarema, munhu iye haana chiedza maari, unonyengera, unonyepa. Saka iwewe kana uri muparidzi,
une New Testament chete usina Old Testament baba injira kuendesa vanhu kugehena. Ndingati baba here ndoti amai madzimai akuparidzawo Jesu wakanaka vakanga vasikabvumidzwa kuparidza kare. Kana vaitoda kutoparidza vaitotanga vataurira varume vavo vondotaurira kereke yobvumira kuti amai ava vangaparidze ndokuzoparidza. Iko zvinoti ane madzimai mafundisi, madzimai maprofita navatongi vakanga varipo kudhara. Ana Dhebhora sezvandinotaura, ana Jaere wakauraya mukuru wehondo yaSisera, vanotaurwa mukati memabhaibheri. Ana Ana vaigara patemberi vachinamata mazuva ose kubva musi waakafirwa nemurume, haana kuzonzokera kumurume futi. Wakatsvaga Jesu. Waimbotsaga Jesu sei? Jesu akanga asati auya. Aiwa, Jesu akatonyorwa nezvake kare. Aripo Jesu. Vanhu vaye vakapuwa bhaibheri, vakapuwa murayiro naMozisi, vakapuwa nhoroondo yavaIsraeri, vakapuwa mapisarema, vakapuwa zvidzidzo zveuchenjeri, vakapuwa navaprofita. Vanotoziva Jesu nechekare, New Testament isati yauya. Vakanga vakatomumirira. Zvikanzi Simeoni aigara patemberi wakarakidzwa nemweya mutsvene kuti unouya iye wakanyorwa nezvake kumashure uko. Maona? Wakangaenda wakandomirira zvikanzi nezuva rakauya rechisere kuzochechevudzwa nokupuhwa zita. Simeoni wakanga wakatofanira kumugaririra nokuti mweya mutsvene wakanga wamudza kuti enda munhu uya akuuya manje. Ana wakaparidzawo pamusoro pemunhu iye wakanamata Mwari. Vakanga vaziviswa nemweya mutsvene. Ndati takupinda pasiteji yekuti chinonzi munhu chii, ndikati tinodzokera kuna Genesis tovhunza isusu kuti munhu chii. Munhu akasikwa nezuva rechitanhatu. Mwari achitaurako anoti ngatiite munhu wakafanana nesu. Chimwe chidzidzo chiripo ndekuti Mwari aitaura nani achiti ngatiite munhu wakafanana nesu. Zvatinomhanyira kwazviri ndezvekuti tinoti waitaura navatumwa, waitaura nezvisikwa zvose zvaanazvo kudenga. Kune zvisikwa zviriko zvakasiyana nevanhu pamatarisiro, kana mukachimisa apo chakatosiyana nemunhu zvachose, asi ndozviri kunzi ngatiite munhu wakafanana nesu. Chii chinonzi munhu then? Kana zvinzi ngatiite munhu akafanana nesu, isusu tiri kuona mombe yakamira pauri kuti yatiite munhu akafanana nesu. Iwe une mufananidzo wemunhu watinoziva ordinary. Uku kune mufananidzo wemombe, uku kune iguru, kune chi, kune maserafimu nezvimwe zvese zvikanzi atiite munhu wakafanana nesu. Chii chinombonze munhu zvokwadi? Kana Kristu achiti hande kunoredza vanhu, uri kureve chii? Tiri kusvika ikoko, timbotcheka time. Tiri mukati merima soka, saka timboona kuti zviri kuisei.